Ndochipondora tete. Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Ndochipondora. Ndochipondora tete. Pakati pedu yaunzwa na Kenneth Maunga achimhangarira Mutume Richard. Nyaya nyaya ndeyekuti uya tikurukure nezvekufa kwaGeorge Mutume yanembo dzako uchitupa nemari yedhara. I think inhawo yengozi handi muruda kuripira ngozi. Okay. Kuti atisairembesi muri yekwa Kennedy ndingakwa ndakuitaurira nekuti zvinovarembera ivo vathu vauya kupotera kuna mama kuti vari kubvuma kuti wakanyangadza mhuri yavo, mwana wavo akanyangadza akadini akauraya uyu George Mutume. Saka tinoda kuti tiripire ngozi, tiite procedure yekuripira ngozi. Hadidi tiri paukama wakatadzirana, varipo wakatadzirana, asi isu semhuri tiri kubvuma kuti tiuye kwamuri kuti tigadzirise, nekuti tese toziva ngozi kana yakuuya haizouyi ichibvunza, inongobvunza ropa kuti uri ropa rekwaGeorge here, rekwaMutume here, yorika. Saka zviri kwamuri imi mhuri kuti yekwa Mutume kuti muone kuti imhuri yauya pamberi penyu inoda kuti yananiswe. Hatifaniri kuti tiise mweya wekuti tiomeserane, handiti, nekuti wakanyangadza sandiwo, asi semhuri iri kubvuma kuti wedu akadii akanyangadza. Saka toda kuti tigadzirisane, ukama hurambe huchienda mberi pasina kuzodeuka kweropa unoitika pamusoro pengozi. Handiti, ungade kututsira here mambo wakusamaraizi? Utoziva kuti nyaya dzengozi akataura uyu munenge makumuti mune muchitora mwanenge vari kutoda manga ndiye akauraya, but iye ari kuuya kuti aiwa ndinoda kuti tigadzirisane tiwake ukama. Saka wekwaMutume munoti chii? Ndoziziva muchibvawo kune vanotatooneka zvinowaisa matemo chaiwo. Aiwa sandiwo akakanganisa, asi mhuri iri kutenda kuti takakanganisa, yauya kupotera kuna mama. Ndoziziva isusu pasigari chedu kuti aiwa ngozi inopoterwa kuna mambo. Mambo ndiwo anenge wakanyangadzirwa nemhuri yavo, mambo ogadzirisa nyaya dzofamba zvakanaka. Isusu tauya mhuri yeKwaMutume tanga takambotaura nyaya yacho paSharigoi, tanga tatove stage yatakamira. Saka haisusu hatisi kuti tirikugosana navo, tiri kuwirirana navo kuti dai zvichigadzirika. Tatongotaurirana saka tatozoshamisa tamunzi tichiende kwamaguta pane pasipo yega here kuti maprocedure nekuti chimwe chinoitika kafuti zvengozi pane inonzi kuripa maropa akanyangadzwa mani mutunhu wamambo. Zvinofana kuti zvinge zvichifamba negwara, zvisakafamba kuti negwara tinenge tisingapedzi pamutambudziko iya. Alright, hanzi takanga tataurirana, handizivi kuti mama asvika pastage ipi
dare kuti richitange kuenda mberi kubva ipapo. Tanenge tataurana tatosvika pastage yekuti tanenge takuda kuti zvikonfirme kuti tiri kubvisa muripo wakaita sei. Pana chiremba nyaya dzengozi haziitwi semaswitsi ekuti tinouya sezvandiri kuita ndoti shamari maswitsi aya pakaunda nditengeserowo maswitsi ndobvisa maswitsi pakaunda. Ndizvo pakanga pauda kutodedzwa chiremba kuti saka takazonzi naishe endai munosume mama ndokunge wakazoona kuti procedure notoda kutoti muende wakati tizosume mama ndopatakauya kuno mufi kuti ataure ega zvaanoda kudii kuripa, nekuti imimi mukati tinoda mombe 20 pamwe mufi ari kuda mombe 5 itori mhosva yamuri kudii yamuri kupara. Kana kuti moti munoda mombe 10 iye mufi ari kuda 12 imhosva futi yamuri kudii. Saka inoda kuti ngozi kuti ifambe inoda kuti mufi odi obuda ega achitaura anogokwanisa kupopera chete kumufi ndimambo kuti no apa wazoti nyanyei dai wati dzikiseiwo zviro zvifambe zvakati kuita kuti zviro zvifambe mushe. Ndofunga pakangatsikana ndepekuti isusu takatavirana kwashe kuti tinotsvaga hanzani ndinanoti mukosa njera ukoko ndekwayo ndekwasaonyama mamakoni tinanachireko anoita mabasa iya vazhinji vaenda ikoko vachizvitadza kuzouya zvakwe. Mambo chete. Pane pandandiridawo pandati ndisebva pakutanga pandiridawo kuti hangu kana pachigadzirisika pakunyorwa nekutanga kwenyaya iyo pobva patonge pari kudaidzwa chaizvo chaizvo pazita rakanyoreswa apo harisiro zita remunhu akafa. Zita remunhu akanyoreswa apo izita remunhu mupenyu atoripo, munhu akafa anonzi Peter Clever Mutume handizvo. Saka George akutofamba izvozvi achipo. Peter Clever Mutume. Asi vanhu vanenge vasikazii kare vanenge vaziva wakando vari kutsvaga vanenge vachidii nyati tine urombo kuti takanyoresa zita risiro kusaziva kuti zvakaitika paanengo tetitorowa iki. Saka kwaende kuna chiremba kuti mweya munhu adi aburitse kuita kuti mapurisa kuti chiremba yege aburitse mweya munhu so that padi toona kuti anotaura mombe dzake dzaanoda kuripa handiti pamusoro changamiri tisati taenda ikoko dini semunhu wada takaita izvozvo takadati tinoda kutsvaga anonzi kusaizisa pane zvatinozivawo zvakaita maringe nenyaya saka tiri takadaura kuti dare ramambo wako hauri kudzi unokudza dare ramambo mutasa ndozvari kuuya kautaura kuti aiwa ndikuti isusu tinoai takadavirana kuti ndiri munhu atiri kuda saka hatizivi zvinogona kuchinja iri kuirana kwacho kuti takataa kuno zvatakadavirana mambo makoni dare ndezvekwamambo makoni zvakaitikira mambo makoni tinana chiremba wedu anosenza munhu siri ukwasaunyama handiti. Ipapo changamiri ndoda kubvunzawo pamwe chiremba wedu isusu iye chiremba wemumba mukotsanjera ndiye Mutume. Ipapo ndofunga hapana ngari kuziva. Saka zvinoita here kuti isusu tisati tatura munhu wedu wemumba toita sekunge tatomusvipa handiti nekuti chinhu chandinoda kutanga kuzivisa ndechekuti panofa munhu changamiri anogona kumuka ega anogona kumutswa. Pane zvinhu zvingani zviri zvinoitika pamunhu kana afa.
kana aita zvekumutswa zviri kutaura kuti chiremba amutsa munhu ndiye anoziva maitiro achaita kusvikira nhau iyo idi ipera ichapodze kwinomu. Asi kana amuka ega ndiye ane mumwe chiremba wekusaidi wekunzi anobvawo kugwachuya. Saka handizi kuti pakamira sei nekuti uyu munhu wemumba ndiye ane mwana iyeye akatemwa iye. Inini ndinoona sekumusoro changu. Ndinoona sekuti awa wasingenzwisisana. Uyo chiremba muri kutaura wowo kana dai akamutsa mumushandei. Asi zvinhu zvakaitika mudunhu mani mamambo makoni. Saka hatigoni kuti nyaya dzinova dzaitika mudunhu mamambo makoni todini toenda kodziti dzigadzirwe kuti mati imimi zvaakuenda kuitwa nayo nekutaura nenyaya yacho yese yakutoenda kogadzirwa kwani kwamambo udzanjere ndimutasa here kana kundisaunyama. Saka pamutemo wedu wechiwanhu hazvidini hazvigoni izvi zvinhu zvemweya. Kana kudai anga akamuswa nachiremba iyeyo uyo still zvinondosongana nekuti mweya makuiyo nini chiremba wedu kuno isusu achabata kuti mweya wake achidini achitaura kachana ndaifungidzira kuti sekudaidzo kwanenge wakaita kudare dare riri rakajekesa kuti paunouya kudare uyaine mbodza waigona kunga utoenda chiremba wauye kuitira kuti paunozoendeswa kudare nachiremba wedare kana waifungidzira kuti pane zvaizoitwa kana kuti pane zvikuputswa nachiremba wedare kuno chiremba wavo anenge aripo sana chiremba anenge achiona kwete kuti nyaya itameinde kuno mumwe chiremba. Chechipiri ndekuti iwo ndawaziva kuti wauya kuzoyananiswa pamberi pedare kwete iwo uzoyananisa dare. kuda kunyangadzawo inini ndenge ndiri zvirikutaura changarumire zvese hapana chakashata. Ndazongotorawo mufananidzo wekuti izvozvi tiri munyika munomu mamambo makona handisi kushora pandakanganisa munhu ateregererawo inini pano ndarwara zvikanzi dhokota kuwari kuSouth Africa ndakwira ndasiya vari munomu ndaenda kuSouth Africa uye ndabva ndarapwa ndabva ndapora. Handisi kumusvaii ndasiyirei madhokota emunomu kupikisana nezvomuri kutaura nekuti dambudziko rangu ndipo ndidai ndiri kufungirawo pamwe ndabva ndazoenda ndichibva ndapora. Nechishuviro chenge chiripo changa chiri chekuti kana dai kuri kunzi basa rinenge riri kunzorira kubatwa muchangamira ungasi kuzosiyiwa baba kuti basa riri kuda kudini. Iri changa chiri chishuviro chevanhu vese kwamaungana mutumbi kuti changamira hawasiyiwi baba kana basa raakudini raakubatwa. Vanouya vachiona zvirisika mwinyi mudunhu ravo. Uyu nyakutaura adini ataura zvinokanganiswa ndinogona kuposa chichangamire pakachangamira ndoda kubatsira mhuri izvozvo zvakanaka hapana chakaipaba pane zvirikutaurika zvese muno mudare. Nyaya iripo ndeyekuti sekuwirirana kwamenge makaita muruko imimi dare renyu dai makangozvifambirawo mechingoenda kuna chiremba wenyu mainoita zvamakaita zvese hapana aizvibvunza kana kutaura nezvazvo. Saka nhasi unoyi manje nyaya yakazoti mawirirana uku zvamenge matowirirana muri kuona hamuchaziva kuti chii chakakonzeresa kuti zvichinjunuka. Ndobva maunza futi nyaya kudare rino iyi ramambo makoni. Saka nyaya yauya muno mudare ramambo makoni. Mambo makoni zvese zvakaitika kwashe zvakaitika muri mega hazvichisinei nedare rino. Dare rino ratotanga kunzwa nyaya iyi nhasi sekuiunza kwamakaita imimi muno mudare. Saka dare rino rakuchitangira ipapa kuchifambisa nyaya iyi. Imimi kana mazotadza kuona kuti ati zvamafambisirwo aitwa dare nachiremba watapuhwa wedare rino iyi hazvina kuwirirana nemi, mune kodzero futi yekuti changamira hatina kugutsikana nezvavatawana pano. Mambo anoramba achikupfudza imberi mechienda kwamuri kuenda. Saka dare rino ratanga kunzwa nyaya yenyu nhasi. Saka hamugoni kuridzosera kune zvamakawirirana. Dai zviri kuti makawirirana kare imimi dai nyaya isina kuuya muno. Kureva kuti kutoiunza muno mudare muno
kureva kuti pane zvakakanganisa. Mukozanjira takasinosenza naye munhu hapana fundo. Tagara tisenza naye mukozanjira kwenguva yakareba sere. Zvaari kuda nekuti munhu akanga achida dhokta wake ukamupa umwe dhokta anotadza kurapika nekuti pfungwa dzake dziri kudani na dhokta iye. Hapana problem ipapo kuti aite basa iro. Saka saka muda kuti auye rini mukozanjira wacho, uye mukumudaidza munoda kumudaidza sei, tochiziva kuti muri kuchazvifambisa sei. Musoro chakanaka. Isusu samtume izvo zvinhu zvese atakapira kuna maungu kuti iye aronge marongero ake achiita nenguva yacho. Maybe kana akasununguka panguva yachanenge asununguka tongoenderera mberi saizvo simadaidzirwa taita tinonguva pataita tapiwa zuva racho. Saka mukozanjira wakuma mufoni dzake munadzonge tisina wagona nemoyo Haisi kutokumbira nepamutuni hatina chekurozi isusu ndisi tine mhosva. Hatikwanisi kupokana nezvaari kuweka nekuti saka isusu kutokumbira mukozanjira tainge tarekomenderwa naishe. Saka takutirana nawo kuti ndenga taura. Saka kana wari kuti wari kuda pamukozanjira isusu hatikwanisi kupokana nazvo kurozi ndisi tine mhosva. Isusu tiri kutowakumbira kuti wabvume kuti tiripe. Okay. Saka ounzwa kupi kuno kudare ouka kuti vanhu voenda ikoko. Pamusoro chakanaka. Sekutaura kwandakazamboita namaunga ndakati inini kwaShergoyo kwakuri nane because kudhuze nekumusha kwedu. Kana kuti kumusha kwedu chaiko kumusha kwedu isusu vanhu taiona zvakatongosununguka. Zvimwe zvokuti vanhu kufamba nechimari dzemabhazi plus vazhinji vanenge vachida kuzwa basa nyaya vachichibatsira kumusha. Saka vazhinji vanenge vasara vari kumusha vanotadza kuuya kuno kuti vasina chekufamba. Kunyanga Aisire paganadzara pakarana. nefoni dzaidza mukozanjira Dzinofanira alipinda. chifonai kuna mukozanjira tinzwe kuti anosununguka rini kuti auye achiita basa iro. Buda yenyu mucheka zvawabatsira kuti tifone mapurisa moyeka kuti sabuda yenyu tiri saka tawabatwa mukozanjira wati nyaya iyi inofanira kuti itange yauya kudare mavo. Kana yapinda mudare mavo wati inini mudare mangu ndinoda $300 but since nyaya iyi yabva nekwamama handichakuitire $300 muya kunoku totaura nokubatsirai nekuti nyaya yabva makoma mama. Feni kana tabata dare racho tochitangira ipapo kuenda mberi. Saka tava tabvunza kuti wangauye zvarini muri wataipa mukana nekuti sinzi wamukozanjira wati muuye musha kwawo chiwirirana naye madhetsi. Wawirirana madhetsi musi weSaturday next week musi wa12 kuti mhuri yese ichasimuka ichienda ikoko. Saka sinzi yamaoko medu ari menyu inenge yakutoda kuti bvini mupurisi wemunhu anozobata mashoko echokwadi asi zvakanaka chakanaka. shanda naye mukozanjira saka hapana chicho. Saka unotora mupurisi wangu kuti zvifambi zvaro. Sanjakumbira mafoni. Mire titorari. Ani patipana nemafoni.